Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow Television. Mushwe my latest team. Mushwe zviriku pisa zvega zvega. Kanauri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow Television. Nasi ndauya ne good news. Kana une business raunoita, imborisa mucomment section unowana kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita, ingotiudza mucomment section unowana kusanganochi nemhene. Tiri kuadvertise mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7,000 ma subscribers. Subscribers, guys, no big guy, makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga malatest. So ndisinganyanyi kupedza nguva. Kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Tisinganyanyi kupedza nguva. Let's get into today's story and don't forget to advertise your business with us. Number munodzowana pachi pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mucomment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Right, amana, pane nyaya iri kutendera pane nyaya yekupisa. Ndofunga tete tiri kuiziva ya Kikky BDS coming through with screenshots of Twaba in her inbox yekukoporana kuri kuita chi Kikky na Passion Java. So domba mira rakaita nyaya pane ma screenshots andawana anda hasela in nyaya iyi yatendera kwenguva yakareba. I didn't want to make a video kana kupinda mazviri but zvokuda bafanze Bombshow Television anga mbosarira. Saka this is the screenshot nechi gumbo wakabudiswa na Kikky achitaura kuti munhu akatsamwira kuti you wanted kuti kunditi kopo. I will post everything right. Saka iyo ratapina muchati wakatosenderwa ndi Kikky pakasenderwa photo rekuhotera kwa Passion Java achinzi chi huya akatitese tingoita zvinhu zvacho. So asi right now tikuona kuti mukomana akatase akablow kwapazasapo saka achakwanisa kuita se unga achiramba achinetsa ndofunga angava kuita se angava kutoita zvekunetsa. So the voice is now yours in the comment section. Is this real?